akatukirira ngati vamwe Ndosaka Muchinyengerwa Mazepi. Akandituka Muchinyengerwa Mazepi. Because akauya akabata chicken wraps ngechicken ini so. Ndinobva ndapinda mushop anga akamira mushop. Ndobva ndapinda mushop zvikanzi dushi pamata. Ndobva saka ndikangobuda panguva ndikangozvidzora nekuti murungu anoshandira murume wake anga ari padhuze. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kumba. Nanga uroyi kuti ndakadya mwana muzukuru wangu mwana wachiwo uyu. Uyezve inini ndine chikwambu chandinacho chikushandisa kuti achi murume. Saka zvakandirwa ndikati arege nditese ndikwire nyaya yangu. Hasha TV nyaya sezvadziri. Wakananga uroyi nani? Nani? Aiwa, stara ke zeri. Takako zeri yachi. Mati MVP. Eventers. Akatumira kukanjiro. Wa ukatonga naye akavumuzwa. Anakuya. MZV yakapindura panzvimbo 118 seilavazo yakuzotuindira kuna ikukwirira panzvimbo zvakaitika nezvekuti mazuva acho koti yange yapeta kuenda kumazuva mwedzi wemwedzi. Saka ndomati kesi iyo ingaichida nitondera panzvimbo kuti vachipinda mukoti. Saka ipereke namba kesi namba MZV 118 09 23. Beta Chibanu, 44 years. Then defendant is there, Jauka. Particulars yake? Particulars yake asari towards one. So very young, at 20 stars so good. At 125 so good. Ningrike claim zero unajua shukuru dai mambo makope nimozwe kunanga koi mwana kunanga koi beta chibadu kuti yakadya mwana wake Alice uye unochikwambo chakadya mwana wako. Right. Yakafamba sei bakatuma kwenda kuguruwe ndizo? Makaenda nani? Ndakadya na Padya. Makaenda na Padya? Amen. Padya uyaudile makamingirika makanzi kwa makaenda. Tasvika kwatateguru nemumhan'ari tiri vatatu, Padya, Kinodi namai Alice. Takamirira kuti nyaya ipinde mudare. Vabereki tateguru vakatanga kubvunza vabereki venyu vakabva sei mundoro. Vabereki venyu midziyo vakaisepi? Dzimwe hama dzenyu dziripi? Iripai mhosva. Baba venyu vaive nerubata-bata. Muchaurayiwa nevanhu. Baba venyu vaibata-bata. Baba venyu vairova mukadzi, vanove amai venyu vachigogodza mukadzi uyu. Uroyi haana mudzimai uyu, asi uroyi huri pana baba uye havatambi makuva,
atidi kuti ropa risvike pakuyerera pamuromo ngapaite pashoma. Ngavatambe makuva nekutsvaga midziyo yakaparara nekuripa mombe kuna amai vakaparara. Iwe wangu wakasagadzirisa, mumwe wenyu achafa achipondwa. Iwe wanzwa, ainzi wanzwa ndiani? Amaya Beta ndiwe. Patakasvika sowatanga kunditsanangura dzimwe dzisingazunzi mumushamiriso vatsanangura ndikati zvichokwadi akusii saka ndibva vazoteya mudzimai akachena hana chakaita akachena hana chakabata ndiana ilewa ndini iwewe ka iwewe wakachena asi pauri pane dambudziko riripo rekudzidza rekwenyu umusha wekwenyu zvakaitwa nevabereki vako ndizvo zvacho zvakukwezveresa munyama wekuti vanhu vanokunanga uroyi vanokwanisa kukusheredza mazita vanenge vafunga kuti vakusheredze zvichibva pane dare riri kumashure uko. Uri kupanzwisisa? Uyu waizeriya wacho akauya apa ane twake turi kumukonzeresa kuti azove munhu anouya kuzopinza dare razokubatanidza kuti iye akwezve mhosva yekuti abuditse mazwi akabuditsa. Anditi ruvanzi? Saka apa iwewe uroyi hauna, asi chakakukomberedza mhepo yemunyama, rushambwa kana rushawashava. Unonzwisisa? Ndozvavakataura. Saka zvavakatendai munogadzirisa, kune zvipi zvauri kuziva mwanangu? mushaka vata amai kuti midziyo yavo mutenga yakatsakatika. Midziyo yaamai. Saka midziyo iyi inotengwa nani? Shatongoti tese tibatane vanhu kutenga. Muri vana vangani? 6 vana. Iwe ndiwe mukuru? Mukuru ari kupi? Ko mumwe anotevera? Anonzi baba kana kuti anonzi amai izvozvo asara mukuru ndiani? Amai vanina amai varidaniko. Saka mhosva iyi inoripwani? Isu tikutadza kuziva nokuti ivo kudzinza mama namai macho unzwa namai vavo futi havana kuita sei havana kuripiwa, saka pakutori nenyaya. Saka papenda aitoti nichatoenda tinonatsogara pasi tonatsobvunzisisa tozvishamisa sei zvinoitika kana pakadai soko mototanga pambuya makabatana uno kana vari varombo mobatanidzwa zvinhu zvacho muri mozouya kwamai venyu muri zvakatara titigori izvozvo. Saka munoenda noripa kuna mbuya? Ndokwavanotanga kuna mbuya handitika? Then kwauzoenda kuneti? kwamai vavo. Kwamai kana mapedza kuripa munenge machena ati muri panzwa? Vana vakanaipa zvavanyanyisa nambuya vaviri vavo. Ya, saka kana mapedza kuripa kuna nambuya iwewe kana munhu waunorarama naye waunoti akakunanga uroyi, asi chakaita kuti unangwe uroyi ndiyo chaichitakutsamura. Andiwazvinzwa? Asi pamusana pekuti pamwe unenge uine shungu yekuti ipapapa ndanzi ndiri muroyi saka ndoda kuti ndiripwe, ndozvajairwa kuitwa mazuva ano. Vokuchakamire pavo pakatonzi izeriya ndaaripe kuna mama mukuitana kurokwa zvakaitwa naamai ava mukuvanaka kwaakaita. Anoripa chii kuna mama? Kusaziva mutongo wacho chakamiri kuti mungachati zvakaita sei.
kuna mambo zote kunalipwa ng'ombe. Ndizvo zvachenga nawakananga mombe nembudzi wakananga mombe nembudzi wakananga ndiani? Besa nolipwa mombe. Anditi maenzo nawe ndio mamiriro ejudgment iyoyo, asi mimi manzi kwende munogarisa kushure munoripa. Kana maripa nhau dzenyu dzozoya dzosvikana kutanzamuka. Uyu akakutukawo akakunongedza anoripa, saka kureva kuti achateverwa kunze muri zvitenya. Hapana shortcut. kuna mambo mombe Kuna mambo mombe. Ndio kuzotatiza izvi sekutsanangura kwamutaita papai kuti imweni ndichaurawo nemhuri yangu ndizoona kuti ticharongerwa sei dambudziko nemusha mamuzi Mazvinzwa ndizvo. Saka chimuchi chauri chema nacho Ndiyo chete nyaya yakachibata nokuti pandakazinda kuti gavhana ndangofarawo kuti ndakachenawo asi kungotiwo chinyama yekubatiyasi vasunungurwawo kwanga kugarawo zvakanaka ndondamamisanga chingoti amai ava vakabata-bata amai vakabata-bata nokuti pakatuka pati vanhu vakawanda. saka rugare pia zeri Aripo. Yedare yakaripwa yaripwa Akabhadhara. zeri. Saka yedare zeria anobhadhara default judgment. Yedare mali yamashandiswa mbaka fonti Akabhadhara 40 nechallenge 35. Nekuzenga kwanzvimbo nemawitness kwamai vakashandisa tungoti 40 yakasvika pa40 nechikafu. Kozoti takabheka kuti tikadawa tikebhuru takabhadhara 50. saka tiite round up to 100. 200. Yeah? saka toti makosti esetachi $40 that's what I'm 40 plus challenge 35 ni kwenda ku Panzvimbo 3 10 makaita mali yese ari mali 10 30 toti kwenda kwatote ku 50 transport yakabhana mali yese 50 yakabhana transport ubva pana panosvika kuguruwe 20 yes 25 4 5 6 7 8 9 10 plus 50 10 135 135. Yedare ya okay ni makosti yako hiyo. Yedare kunokuya musati maiweka akachandire futa 40 ndani challenge 35. munakuenderera forty plus 40 1 4 5 6 7 175 175.
nekote kuno. So you want